regedza ndingoti gaga sanzaure kutema ugariri kwemkwasha munyowani kusangana zvekare kwatiri kuita paCooling TV muri yeZimbabwe. Nhasi ndauya ndine good news panapa dzandiri kuona dziri kupembererwa nevanhu vakawanda, dziri kupopoterwa futi nevanhu vakawanda. So panapa nyaya iri panapa ndikuda so Advocate Nelson Chamisa vapadhuze kana kuti vatanga vakuda kuloncha a new political party. Why ndiri kutaura izvi is because last time pavakaloncha Triple C vakangonyora kuti a new baby is loading, ndobva vazongobudikira vakadedzera bva vaisa yellow. Now iko zvinezvi vabuda vakaisa picture ravo vakanyora kuti defining a new path. But maZimbabweans vakawanda vane zvakawanda zvavatanga kutaura pamusoro penyaya iyi. Ndiri kuona kuti vazhinji vari kuzvifarira, asi maonero futi andiri kuzviita ndeyekuti sekutaurwa zvinezvi zvichitwa nevanhu kunzi iko zvinezvi kune vanhu vanotanga varakashi vekuti vakatotumwa kunoshanda paFacebook kana kuti pasocial media Advocate Nelson Chamisa kuti chese chavataura vanenge vari busy kuda kuopoza chese chavanenge vataura. So panapa nyaya iri panapa ndeyekuti mumwe abva atanga comment akati to attain state power there must be a vehicle to champion it. This time around there must be mechanism to safeguard the organization from opportunists. As long as the organization is safe, state power will be in our reach. Mundu bva ati bring it on, say tipei tatomirira tagadzirira. Mumwe akati we support you for the benefit of us and generations to come. Now we've learned a lot. Mumwe akati in football you can have all the ball possessions as much as you want and still end up on the losing side if you don't have a good strategy. Ana shanga nja chinchi stuff kumberi zvonyorwa meno language imwe yanga yakuiswa enda tutazo kunyatsa kusangana nayo. Mumwe akati aiwa patience dzacho dzaka expire mukuru matopera zvenyu ameno arugo ndo matauriro evanhu maZimbabweans kuti pese panoitika chinhu avashiya zvekutaura. Mumwe akati Zimbabwe has become a place of punishment. The judge will be like, I sentence you for 5 years in Zimbabwe. Mumwewo ndobva ati I don't think there is anyone with normal senses who can still vote for you. Ameno kuti munhu anenge achifunga mafungiro ake, because inini chinhu chandakaongorora ndikaona inini ndechekuti munhu wese akabhilivha kuna Advocate Nelson Chamisa kana kuti munhu wese akaenda akanovhotera Advocate Nelson Chamisa haite give up pakuvasapota. Ndo zvinhu zvandakaongorora. Zvazosiyana nevamwe vanhu vekuti vanobudikira pasocial media vachicomplaina mahara but haana kana kutombobvira akavhota kwacho. Vazhinji vacho ndozvavari. But munhu wekuti anosapota nemwoyo achiteera achifollowa haana nguva yekuswera achiata kana Advocate Nelson Chamisa. Anenge achitoti it's fine, tiri kurwa tese, tiri mushi, tiri parwendo, tiri pabheto. So ameno wekuti uyu ari kuti hakuna, handifungi kuti pane munhu ari normal achakuvhotera. Ameno kuti ari kuzoona kupi zvaari kutaura izvi. Mumwe akati we are waiting a new part, my dear excellence, and stay blessed and happy Sabbath. Mumwe akati I follow you because of your smile. We will die poor while your family and your grandchildren enjoy their time with your loved ones. Nero todawo president anopinda muma streets please. Mumwe uyu. Mumwe akati what path exactly? We saw Shabangu in Murambinda. We expect a new path with a constitution and structures. Now you know who the real citizens representatives, not those with history. Ameno maonero evanhu vanenge vachitaura, but ipapo kwada kuongorora munhu iye uchaona zvakawanda zvinenge zviri paari akatopfeka yake hembe side rimwe revarakashi. Mumwe akati Naimi, where is the new path? Mumwe akati direction how far? Mumwe akati to be honest, you ED is working hard. You can see our economy is improving. Akatopfekawo zvake hembe murakashi. Sikutora kwandambo zvita ndikati vamwe vanhu vanotanga vabhadhara kuti vave vachishanda kupopotera munhu vavasinei naye on social media. I don't know why. Mumwe akati Chamisa, problem yako ndeyekuti plan unenge usina apa kutonga unenge uchida. Mumwe akati whenever you go I will follow you. You are my president forever.
mumwe akati we lost hope on you every time new path, every time new name, every time ne free and fair elections. We are tied with you pastor imboita zvemachechi. Word of advice, Zimbabwe yakawana kuzvitonga kuzere kubudikidza nemudzimu nemhondoro noti zvimavhesi zvamunoisa izvo. Akatopfeka zvake futi regalia yemusangano umwe uyawe. You see, mumwe ndobva abudikira zvakanzi zvakaramba tichatongwa nevene kusvika amen. Mumwe akati kwava kuda kurohwa vanhu achadonha part 3 uku. Hanzi parorwa vanhu chinonzi chadonha. Pane chinonzi chadonha chinorwa mutaundi chekuti vanhu kuti adonhedza mari ubvanza handitoshiyana wokutorera zvese zvavanazvo. I don't know kuti why ari kutaura zvinhu izvozvo kunzi chadonha part 3 ndo ipi iyoyo. Mumwe akati for you to be strong you need an opposition party in that new path. Mwakati so don't do that, just wait little longer and see what God has for you in store. Mwakati nosvika 25th tichingorohwa nenyambo naye mfesu we need new blood with new ideas. Penyu makatotadza mukuru. Amen. Mumwe ari kunona kuti you are neglecting us young generations. University students are waiting to join hands with you to make a difference. I and them has power to motivate and mobilize the masses for a better country. The power is now in young people. Trust, I can testify. I, young men, can only be convinced with people of his age. You see, mashoko ari kubva kune mumwe akati he is coming again to fool us. This time ukatiza kana zvaoma tokurova. Mumwe uyu ameno kuti ari kuzviona kupi zvekuti vanozotiza. Mumwe akati but why, what's happening with you advocate, why are you silent? Mwakati no more kuitiswa nemunhu uyu. He thinks we are fools in the middle of a SADC investigations. They abandons the struggle. I don't know kuti ari kuzviona kupi uyu. Muri Zimbabwe zvinotaurwa nevanhu hazvipere. Tikada kuverenga macomments ari panapa apere, but ndambotryo by all means because macomments andabata ndandatora mamwe kuTwitter, ndikatora mamwe kuFacebook, ndikangomasanganisa ese ndikangoona anenge ari nane, but mamwe acho hatinozoverenga next time. I think tichatoverenga enyu amunenge makomenda panapa ndo andinokwanisa kuverenga. So muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa, nyaya yenyu political party ndo iri panapa, ndo nyaya iri kutsviriridza kuti Advocate Nelson Chamisa vafunga kuzviita zvekare. Ukatona vatodai so ndo mataurire acho. Vanotaura madimikira, havataure kuti ndavhura political party kana ndakuvhura. Zvinongova kuti defining a new path. Wotoziva kuti zvatanga. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndandakakubatira nhasi pachannel yenyu yeCoolen TV. Ndanga ndichikukumbirisa ugare wakomenda uchindiudzawo kuti uri kuionawo sei nyaya yenyu political party. Tell me what you think in the comment section. Timboonesanawo pamwe zvichida tingabva tatanga kuverengawo macomments enyu tichionawo kuti vanhu muri kuitorawo sei nyaya iyi.